Yeah. Wewe ndio kwa juni. Nani mablang? Sasa pinza muna hapo. Ah, bro, mne moto. Let's go!
Yes,
pane musha watsaurwa nemhuri kuti tigoradzika mutumbi wehama yedu. Regai tinamate kuropafadza nekukomborera rinda iri. Tinamate kuna Mwari wamasimba ose muzita raJesu. Toda kutendai Mwari matitungamirira. Tava pano Mwari panzvimbo ino Baba, ipapo pari kuzoradzikwa mutumbi wehama yedu. Tinonyengetera Mweya Mutsvene waMwari kuropafadzwa nekukomborerwa kwerinda iri ragadzirwa nekutsaurwa nehama. Riropafadzei Mwari, murikomborere Baba. Ndipo pano panzvimbo Mwari pachazogarira nekurindira mwana wenyu kurira kwehwamanda. Tinonamata kuti muchengetedze mutumbi wake panzvimbo ino, muchengetedze nekuyeresa nzvimbo iyi muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Amen. Amen. Tichasvika munguva yekudzikiswa kwemutumbi wehama yedu uchidyarwa muivhu. Saka tichaimbirwa zvishomanana mutumbi wehama yedu uchidzikiswa. Timbe hymn number 10, Mufudzi ndiye Jehovha. Mufudzi ndiye Jehovha anondichengeta, apana chandinoshaya ndisivimba naye. Pana mafura